So guys, zwa ravira. Ndo zviripo magwinya ndo akazadzaikira. Apa taku collecta zvimwe zvezvinhu zvasara so that zvidina zvitizoti zvingani. Tochengeta sugar, tochengeta chimwe chipaketi yehufu nemasamba. Tozoona kuti toedha chii pa second round because handifungi kuti zvidina izvi zvinokwana 2 rooms. Hazvikwani. And they take out 2 extra tinongonosarira for toilet. Handimbozviona because kunoku toilet vanototaura kuti ngainge iripo pamusha ende kunoku zvitanzwa nekuinda muzvitondo. Handimbozviona manje zvitondo moziva. Saka ndachida kuona kuti tokolekta zvingani zvasara. Saka izvi ndozvitira zvedu guys for the people zvafolomewa muzuva ranhasi zvese izvo zvida kutodzitepa vanhu vari kuverenga. Saka pauri kuverenga kuti vaone kuti zvingani zvose izvozvi ndozvitira zvachona. Handisi kuziva kuti zvazvingani zvachona. Zvitira zvese zvanaka. Vanhu vakusuka maforomo avo ndozviripo izvi but zvinogona kupona 1 room. Zvitsa zvedu zvakawanda zvo 1 room maybe 2 rooms hanzi 2 rooms zvinogona kusakwana zvishoma so akaita one more humwe yavo yakadaiwoso.